people ikuno Quarry Park. So apa engineer azouya auya nobva inspector simbi idzi mukati udzione idzi simbi idzi ndo dzemabeams dzamukonapo kuti dzabuda sei ndo zvaachiita then netimba kuti shattering iri kutwa chaizvo iri mukutiona nekuzasi uko kwese ukoko then nditwese uko kwese uko noku kunana sekuru benzo uko sekuru benzo murosai vanhu mulisese mashamareni sekuru benzo vari vashattering yavo ndoiya muri kuona haiwa ati tiripo mashamareni mombondirangariro nemadringi mandikangamwa mashamareni nguva yareba saka ndine meeting guys tine meeting yatoda kuti tiite some of the builders vada kunotanga a new project guys handisi kuziva ndoita sei ndokutendei ndikubereka here machimanisi ndoita sei kana nguva yekutaura nyaya dzamastreets handina makati hazvigoni kuti utaura nyaya dzamastreets gara uri busy all the time chikaregerana changu zvonga chatotsemuka izvizvi nekutadza kutombotamura nyaya dzamastreets hamozvora because every day kungomuka wakananga kumuka wakananga thank you very much kusatenda uroi guys ndikukutenda thank you nekundisupporta thank you nekuti ndigara ndichingofamba every day ezvizvi takutonotanga a new project again kunoku tichiona kuti zvikufambawo sei saka ndine meeting yandoda kuti ndinoita neboys rangu rimwe randikunosangana naro iri kuda kunotanga a new project somewhere guys saka ndokwatoda kuti tiorganize team pachafambwa sei saka nangoti ganditange ndata sei ndambouya kunokunana sekuru beni pana kunoku sekunoku vari kurova shattering yavo yese kusvika uko hani munozviona ndo pari kurova vozodira concrete mese mamuri kuona muri kudirwa concrete mese umu ndoya vatogeja uko kune umwe uko vageja kuti vagokwanisa kuita sei kudira saka ni ndo zvazvinoitwa izvi wotouya kunoku asekubheni vakushanda mari zvangu yandisina sekubheni atombovatengera dhiringi asi munozviziva ndokutengera kana ndikangowana mari yedhiringi ine mazangu asi vari kushanda sekurubheni vakamboshanda sekurubheni pepa vanombovanomboendawo kuoff vakamirigwa kaipa papa kutangwa tikuita vachipedzawo pano pantori nestandby yakatowamira kuti sekurubhenzi variko here vagauya kubasa hamunozviona so guys for the people let me know kamuda kuti wamaprojects neni in advance hamuona seipapapa kuti vanhu vari kuwanda guys pressure yacho inenge ichiwanda mumwe nhasi anogona kutofuma choti inam ready uyai mangwana kubasa kwangu saka ni garai makachibata guys for the people mabasa ndo ari kuwanda vanhu vari kuda kushanda nesu vawanda and I'm very grateful thank you very much guys for the people so ipapapa ndochiinda zvangu nasekuru bheni ndosei ndakuwasiya pana pakapedza kuita shattering yavo vaakutanga kucha sei kuchidira mauyu